atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka pane nyaya yaComrade Nyokayemabhunu iri kuitika ikai. I think mese manyatsonzwisisa maupdate aripo kuti yaprospondwa zvekare case iya yakuti iende musi wa10 September kureva kuti pari kungoda 2 weeks from now izve. So patiri nhasi panoda dzimwe 2 weeks. Saka ndangotayorekeza ndiwe ndinyatsopa update inini because ndinoziva kuti vanhu vazhinji vanoda kunyatsonzwisisa kuti zvabuda nemuromo mumakulire kuti vanyatsobelieve. Ndo nyaya iripo. So there is a crisis iripo panyaya yaComrade Nyokayemabhunu inova crisis yemari. Vanhu vakanda vari kubvunza kuti saka poitwa sei todii kuti izvi zvinyatsofamba. Vedu we ngatiudzane chokwadi. Nyaya idzi kana kuti zvinhu izvi kuti zviende mberi chinodiwa imari. Cash ndo inodiwa kuti zvinhu zvifambe. Iko zvino ukama hwemunhu na lawyer usa expect him life kuti uchawana kana lawyer kuti anogona kuti right this lawyer aripo is for free or something. Hakuna ma free lawyers. Those guys ukama hwavo nema clients avo ndewe mari, une chekuita nemari mukati. So if maloyers wakutaura kuti chatiri kuda imari yekuti zvinhu zvinyatsoenda kumberi. Pane imwe nyaya iri kunzeka ningina yanga yakutaurika pachinzi saka poitwa sei saka mureva here kuti munhu achadeportwa. No, munhu adeportwe because we know kuti solution is coming but inobva kwamuri imimi vanhu. That's why njigana ndakataura kuti torai madetails mubatsirawo nepamunogona nekuwanda kwese kwamakaita nefollowing yese yanga ine murume uyo anonzi Nyokayemabhunu. Tese tikaunganyasounganidza zvinhu chaizvo toita kana kuti $10 ndo kana kuti to those who are in South Africa $100 zvinhu zvinofamba munhu anosvika pachikamu chekubuda. Ende panguva yatiri iyi ndakazvitarisa zvangu it doesn't make sense kuti tirwe. Ndoziva kuti kune munhu kuti angona kuti atoti ndiri one ndinokwanisa ngoibhadhara ndega mari yacho. Uyaya wakomana bhadharai mari yacho mbiri yacho muite zvazvina basa. Chinodiwa chete hapasi haisi mbiri. It's not about kuti ninge wazoita mbiri penyaya yacho kuti chi. What is needed panapa kuti pawanike solution inobatsira yekuti aiwa Comrade mabuda mukati zvimwe zvese zvinozotera. Chero wakabuda chiti andotenda ningi ndiye akazondibatsira. It's okay because Comrade Nyoka is a family man. He is a family man. Muri inenge yatosuwa kuti baba vachadzoka rini, baba vachazodiso. I think you guys you understand zvandikutira kutaura panapa kuti muri chaya yake inenge yasuwa kuti kana mukadzi asuwa kuti murume wangu dai ari panapa zvinhu zviri kutoenda kumberi, zvinhu zvisiri kutase zvisiri kunetsa zvitori pane imwe stage, zviri pane imwe level. But look where we are now. Nyaya yengoramba ichingotenderera. Unonzwa dhoketi rabva kuna kugurara rabva kune ofisi yanhingi rakuenda kune ofisi yaNDPP. Kuna minister rabva you know what, zvinhu zvinongoramba zvingotendera panzvimbo 1. So please inini zvangu ndiri kuinvita chero munhu wese even if you know kuti iwewe uri ng'anga inopedza. You don't have to come, you don't have to call any relative, just record a piece of video, send it to me here and publish and ningi ndiye ari kuita. Do something. Chero uri muprofita hapura katapura whatever, do something. They say even vanema powers even if you think that you have influence to help this comrade, I think this is the right time. We can't afford to lose this comrade. We can't afford to this comrade atozonzi paitwa extradition because as of now nyaya extradition. I don't know how many times takabvira tingotaura nezvayo. Please help. Wakomana kana pana ari kukwanisa apa pasi kumbodiwa kuti hazvina basa kuti ndiwani wabatsira kana kuti sei. Because at the end of the day nyaya idzi dziri kuzongonyanyonetsa nyaya dzepolitics. Zvimwe zvese musanyanya kuudzwa nyaya dzina nebasa redzema-side shows. It doesn't make sense. Nyaya iyi ndeyepolitics. This comrade is a politician. Even panguva yake yaanga ari panze achitaura, I think vanhu vazhinji makava nehope yakasimba. Makanyazonzwisa kuti zvatanga zvinhu zvezviya zvakuitika, something is about to happen. Makazvionera mese imimi. So papi pacho pemungati imimi mosiya munhu kuti anga asumuka achida anomira nemi vanhu mimi. Anga riska life yake. He is a family man. Ane vana, ane mhuri, vanoda kudya, mukadzi anotosuwa kana kuti murume wake kana kuti zvese akomana zvinongoitwa nemunhu wechirume. Vanhu vechirume isusu takasiyana nevanhu vamwewo vekune dzimwe nyika vekuti mukadzi anenge achikiya achidai so. Because isusu kuside kwedu kuti murume ndiye zvese, ndiye musoro wemba, ndiye anomira zvese achiita kuti zvinhu zvifambe. So ndo pane issue please muri yeZimbabwe. Now tingada kutonyeswera tinyasoudzana kuti progress yarohwa papi. Progress iri kumira pamari. Money is needed. Pari kudiwa mari. Ndo zvinhu zviripo. Unoziva kuti even vanoda kunyatsonzwisisa about manigirikini anyone angokwanisa kutotaura nalawyer umubvunza kuti chii chiri kudiwa. Malawyers anokuudza kuti pari kudiwa mari. Kwete kuti havasi kuatenda ma-issues kana kuti chii. Vari kutoenda kukoti. But oneka ma-lawyers vakabvira kudhara vari kungoatenda. Ma-invoice ari kunyorwa zichikwere tiri kuramba richidai so.
and this time apachadiwa zviya zvokuti ningi ngatimbomuseparata endoko aisisiri nyaya yemafanizi kana kuti kuti mungafungira kuti pamwe ningi anogona kuzouya akadya mari yacho iyi haichadyikei. Please help, let's help this comrade. Ndikutokumbirisawo nemweya waMwari vana veZimbabwe, please ndikukumbira. Ena asana ndakambokumbira ameno kana pakati penyu kana pana anomboya akati kuli ndakambondikumbira chakati huya ndikudzosera. Andisana ndakambokumbira, but on this one please vanoda manhingirikini, just write, you can type in the comment section. Ndinokupai nhamba dzevanhu vari kutora munhingirikini, team yana General Stole, ana Godwin, ana mukoma Godwin. Ndinokwanisa kukupai manhingirikini. I think it's now everywhere. Chaisa futi pa screen papa munyatsoona ma details ekuti patry kubatsirwa this comrade. Ndo zviri kudiwa now. Zvimwe zvese tozotaura. Chinoitika vazhinji amunzwisise politics zvadzitori muno panotukanwa every day, but at the end of the day chinozodiwa progress kuti chii chazoitika. Saka unoona muzoti ningi vazotukana ningi vadaiso but for now tikumboti ngati kutukana kwavanhu kwakwa isimbi dzinenge dzichishapinana, goridhe chairo chairo rinopfura nemoto richipiswa, but at the end of the day rosara ragoridhe, gold chairo chairo. Saka tirikuti aiwa vanhu vese yanga iri mudziyo yanga ichimbopfura nemoto, imwewo mudziyo yakambopfura nemoto imomo ikanzwa mashoko ikati tiri kutukwa taitwa sei ikaramwa unongoziva kuti goridhe rikapfura nemoto ukaona richibvura richifufunuka mumoto imomo rinenge riri fake chairo chairo ndo rinongosara richi paposition. Zvinotaurwa nevanhu hazvipere apa pari kuda help. Zvinobatsirei ngachimbotiudzai, zvinobatsirei kuti nhasi ponzi comrade vasangana ne-this problem mosiya vodi vozotorwa voitwa extradition vodeportwa vodzoserwa kuZimbabwe. The next thing, ndiani umwe politician wamunofungidzirai kuti anozoda kuti ndakuda kusumuka? Ndiani mwana wani wamunofungidza kuti achazouya enda achibva kupa chitauro kuti ndazvipira kuti ndimire nemi maZimbabwe chero ndiri kune imwe nyika yandiri, because anokutanga kungofunga kuti ndinozoitika zvakaitika kuna ningi. So isusu we can't afford kuti this comrade vaitwe munhu weexample. No, tiri kutoti isusu let's make a good example. Isusu ngatitogadzirawo example yekuti makatomubata munhu ari kuhadzoseke. That's the example iri kudiwa right now. Saka inogadzirwa sei? Inogadzirwa nekubatana musoro pamwe chete. Kuti iwo uri kwauri chero musi kutamba mese, but ngotongoti ngatingosanganiswa imusoro yedu pachinhu hana. Like most of the people tikada kuti ngatibvisei kana zvese zvematongerwo enyika zvingade tisingatombozivani, tisingatombosekererani, but tikangonoti okay tiri kusangana ipapa. Saka on this one ngatitukane tiri kwatiri koko, ngatishaudhane istere kana takatosangana kana muchigona kutombokandirana zvibhakera, but tichikwanisa kumbobatsira kuti comrade avaita sei vabude. Zvimwe zvese tinozokontinya. I think ndatopedza nemi ndakwanisa kukuzivisai nyaya iripo, because ndingangoramba tichingotaura update after update. Ina ndinongona kukupai ma-update ese zvatozodai like apa ndatokutaura retirabva kuna minister of green uko rikaiswa kuna NDPP. Saka ndokwazvava yanditi, but honai kanyaya ringoramba ichingotenderedzwa pachingonzi ichingopostpondwa. The next thing unozongonza munhu aenda motozodai ningi akadai woregerera munhu yochikwanisa kunge uchibatsira. But anyway ndatopedza. Vane nzeve dzekunzwa vanzwa, vane mwoyo unobatsira kana vichinge zvasvikawo kwamuri, share this video, like this video, tell a friend kuti ndo zvinhu zviri kunyatsodiwa paground. Ina andigona kutaura chitenderera munondiziva even kana panyaya dzese dzandotaura panapa ndotaura straight to the point. So muri Zimbabwe kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obvovurwa FNB business account, nangoni ndikugara ndangobatanidzira ipapapo. Pane munhu anonzi Owen Sawera mukuru anopedza masports, anoregistera vanhu vacompany ovhurira maFNB business account. Usina work permit kana stud permit, chinongodiwa chete ivalid passport yako iyoyo younopota uchiwedzera madays, inoshanda zvese. Saka usasaswere uchivhairirwa neumwe munhu kuti hauna bank account mukore uno. Iye Owen aripo, ari fit and strong, achiri kuvhurira vanhu. Contact him on the numbers that are showing on the screen.